Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatipita zvekare kune chimwe chirongwa nhasi rimwe zuva tiri kuChegutu kudare ramambongezi kumatare munongomaziva matare kakuti kunouya nyaya dzakasiyana siyana padare mhuri yauya mushure mekunge baba vayona vafa. Saka kufa kwacho nauku ndokanga kwachida kunzwisa kuti zvakambofamba sei uye zviri kuzoenda kupi. Regai munzwe mhuri ichipa nyaya kune madare uye kuti mambo vachaitonga sei uye nengo mhuri yeZimbabwe munoitonga sei mushure mekunge manzwa kuti zvakazombofamba sei kuzoti baba vazosvika pakufa vaenda pane rimwe rufu. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kuramba musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Arangozita ndiPraise Zingwena. Vanditi kugara makupe vakati wande kudai zvino inyaya yedzimwe saka vana vati hatikati tuku vari pasamondiwe chete zvairi muregai vagara hapana zvakare right. Vamudzingwa vakati vamatsika vauye kuno kuti zvikurukuru mungapire ndidari muhosi achinzwa nyaya yenyu pamusoro edare nditangire pakuti takaenda kwakanga kune rufu wainzi kwamachako kuri musoro Friday masikati nababa vangu. Takazovasiyako ndodzokera kubva kunorara. Ndamukwira pakusensere kuti ndinovatenda zverufu. Ndakaona vari mumota ndokubvunza vakomana vai vadhiraivha sikuru vadii sikuru vabva siku vakabva vamhanya navo kuTofield Clinic ndokudzoka navo ndokuvagashira parodi. Ndakavasesedza kusvika pamba pangu. Vakange vari papo kusvika kuma2 PM. Ini ndakanga ndadzokera kurufu ndokunge ndichifona kumba kuti vadya here zvinhu havasi kudya. Then ndakabva ndadzokera ndokunovati sekuru toenda here kuchipatara zvikanzi handi kuchipatara. Ndakavatakura ndokuenda navo kuKwekwe General Hospital uko vakanoonekwa nemanesi. Kaifana kudzokera uri musi weSunday kuti vanoitwa scan ida kuitwa. Patakasvika pokuseni vanozvinzi vatakura kuenda kuGweru. Patakasvika kuGweru takasvika tichibatwa maoko. Saka ini pandanga ndoita process yese yekuti tichengetedze baba zvaitaurwa kumusha ndanga ndisingazvizivi. Ndaimhanyisa mapepa kuti tinochengetedza munhu. So ndichisvika mudunhu ndopandakatanga kungowa maungira ezvakanga zvichitaurirwa mudunhu. Saka tatochengetedza munhu ndopandakazo remember kuti gogo vane zvavakanga vambondiudza Friday Saturday ndakanga ndichibva kunosiya Mufi kuchipatara. Then munun'una wangu
ndokuti zve munhu weaitaurika andivinga ndataura naye akabvuma kuti hongu ndakapa baba tea. Saka ndomva ndati manje zvamuri kutaura ina handichazvinzwisisi. Chiregai zvange ndava mudzinga zvange ndava ndikati manje ndingavabvunza sei vamatsika vacho panoda security side kwangu neside kwavo. Pandakafunga kuti zvaitende kwamambo dzimweni dzenguva vangatienzanisa. Saka ndichiuya kuno kumangara vamatsika ndaitira kuti ndinzwe kuti zvaitaurwa nehama dzangu idzi naivo ndizvozve. Tombomirira ipapo. makange mamburwa chii handizivi kuti izvo vanogona kutaura here ndisaite reported speech asi kana ndongotaura vari mwene vari ngotaura itingi pamusoro edare ndinotambira pasimba nemwana ini ndakazoona baba vako nokumwana wangu mukuru ndikavaona vakarara vari ndikavabvunza baba chii baba vakati ini ndikunzwa ndarara ndichirutsa ndichinzwa mudumbu zvakatanga sei zvakangotanga kunhamuikokuko panguva dzandinakanga ndakagaruchira sadza ndakanga ndakagara saka pakauya sekuru vangu vana vasekuru vandisingaziva ndisati ndatombovaona sekuru vavo vanonzi sekuru bhure. Vasekuru bhure vanosvika vanoti zvikuru ini ndine tii handinayo saka uyai dite sei ndikandibudirire tii ini handi sekuru bhure ava vanoburitsa tii yaiya musecho iri muflaski obva vati tii iyi muzvikuru inova tii hanzi nababa ndikataura kuti ini sekuru tii handiite sei tii handiifarire kana uri usiku daito hanzi sekuru vakati aiwa muzvikuru ita sei inova tii andikati ini tii kana handi apa sekuru vakanga vachitotaura vachitovhura flaski yavo hanzi saka pavakavhura flaski sekuru ava vakabva vaidira mukapu andikati ko sekuru mamubvusamba muchiti itii wani pekadhingi nefungu wani asi maheukani hanzi vakati aiwa ichi itii hanzi vakandigamuchidza andikati haine zvetii manyera handite sei handizvifariri hanzi handaimwai pana babasa katii yandakainwa handi akangoti imwe tii mwoyo wangu usingangoti haine zvetii handite sei handizvifariri kati sekuru ini tii handisvida asi yakawanda shuga handifarire tii neshuga hanzi sekuru vakabva vatora tii yaya vachibva varasa nembva vati ndine dhingi futi mubhegi mangu sekuru hanzi vanga vane dhingi remountain dew vachibva vadirira sekuru baba dhingi iroro pai mukapu iyo yavamwera tii baba vachibva vanwa tii wanda baba pandakangoti gare gare ndopandakatanga kubva mudumbu mangu tama kutanga kurwadza ndopandakanga kutochaya nekurudza ndopasvika ndakataura vakutaurirai vasati vaendeswa kusvipatara vanga vabva kukliniki pabf tisati taenda kuhospital kukweko ndakagara kumba kwemwana wangu tasara tiri vaviri amwe mwana wangu mukuru anga adzokera kunhamo kuti kokwanga kune nhamo vamatsika vakabetsera vanhu vanodzinga kuti vamatsika vapinda kuti vamatsika vazopinda mune vapinda baba pavakanga vachitaura vachiudza mama vaiti sekuru vangu dhure vanogara kuna munyati. Ini ndo mandati kuna mama sekuru vedu vanogara kuna munyati ndamatsika then ndo patinovaitira sekuru pati then vamatsika ava vanouya vachitaura nemunun'una wangu anove vari pano vanogona kutaura zvavakataurirana zvacho ndisaite speech. Inzwai vako ndimi muri pasamoni handiti zamuri pasamoni redu hamusiri munotipa vanhu vakutaura idare rinozvitoona kuti pataurwa zita ranhinga nhingi anofanirwa kuti ataure tinzwe kuti zvakamira sei. Imimi baba vachitaura kana kuti ana achitaura achitaurira munin'ina wangu
aitaura achiti zvakati handiti maisa nyaya mudare. Isusu sedare manje ndisu tinozochiti iripo haikumirwe ka ngaataure ega tinzwe kuti ndizvo here. Handiti mapwana ndokuti nyaya mudare ive nechimiro. Handiti mapwana tikati ari kupa statement uyapinda ari kupa statement uyapinda ari kupa statement hatibude nenyaya mudare. Tine minhasi izuva redu izuva redu pakataurwa kunzi chii tokauzvinzwa nemunhu akazomhanara nyaya kudare mawitness tozoataudza. Munun'una wangu anoti vamatsika pavakabata bata vanhu maoko vakasvika nepaaiva ari ndokumbatawo maoko asi anovati sekuru vanoti tii ndo yakandura kana drink ndo zvakataura kwandiri. Saka inini ndo zvakaita kuti ndichiuya kuno ndimhangarire vamatsika kuti zvavakataura nemunun'una wangu uyu ndaakusanganisa nemashoko akanga ataurwa nagogo tione kuti chinoita chinowani. So munin'ina iye ari pano muchitaure muri kutaurira dare be very confident. Munin'ina watiri kutaura mama ari pano handiti. Chiri kunzwa kubva kwamuri nyimere muri yakamhanara nyaya kudaro. Munin'ina tiudze tinzwe. Sorry mambo wakanga uri musi wechiviri ini tonzi atwe mudzingwa. Wakanga uri musi wechipiri wandakataura nevamwana baba vatinogara navo mumushu tichingobatana maoko zvaonekwa wamusi wechitatu kusenta auda kuchengetedza baba vadhuwe vamatsika vandiri vachibata maoko dzaonekwa sekuru ndo zvakaitika dzaonekwa kusekuru dhuwe baba vane mashoko akanoti nenenyini vaniti kufa kwandaita kundazvimba dungu kana ndafa tindo yakurura imi ndimai vekudaro makamboona here kuti ndiani kwakapa baba vangu tii nekuti tii nedrink vanoti zvinhu izvi vakaita zvekumanikidza. Mungazivawo here pamaa makagara vakatiti baba ndini ndakavapa tii. Zvakanaka sekuru. Ko tii yanga yabvepi? Sekuru anonditi tii pane munhu anove DJ aioperata maspika panhamo pamachako. DJ iye ane mukadzi wake ndiye akauya netii. Akauya netii achipa baba vangu here? Kwete, akauya netii achida kwakatezvara vake vaive panhamo. Saka tii yakaenda navatezvara vake here? Hombu yakaenda ikoko vakairamba ikazoguma yamaoko menyu yakaguma yamaoko mangu. Kokuna vamudzingo yakasvika sei? Vamudzingo vakaona ndichipuwa tii flask ndichiisa mubhegi. Saka pandakaona voita sekuti vapindwa nechando ndobva ndabudisa tii ndoti hatimwe tii musukuru wangu. Orati sekuru zvakanaka makavapa tii makagona nekuti vapindwa nechando. Ko dringi ranga raarei pamusoro petii? Mavapa tii vapindwa nechando. Ko dringi maivapirei? Rinotonhora makavamanikidza zvakare vachiti handimudhiriki ndine maacids. Vamatsika vakaratidza kushushikana vakatendeuka vakabuda gedhe vakaenda kumba kwavo havo. Ini hazvina kundinetsa ndangoti ndichazodza mazikoma kana nhamo dzapera. Tapedza nhamo ndakatsanangurira mazikoma angu ndo zvaitika. Kwadzikoma varegere vachienda ndikati ndaivaita sei? Asi ndo zvandingokuuzaiwo kuti ndo mashoko avataura. Ndiye munhu akatapidza baba vedu. Mukoma akati toenda kwamama tinoziva kuti sei akavapa chikafu. Ndiye aisevha chikafu here chepamachako. Ndiye akanga akudhisha here food kana kuti yaive private food yake. Saka mukoma ndokusunga kwakaita atuya pano totenda mama. Representa nyaya clear and straightforward. So tisingade kupedza nguva
kuti tinzwe kuna vamatsiga ndindizvi munhu anenge ashaikirwa mumusha make nyange ungave iwe pakazonzi pamusha pako ipapo panga paine vanhu panhamo pazoitika chimwe chunhu zvinokurwadza kana dai ndirini ndinorwadzikana zvisingaiti kana vari mai vangu vanga vafa kana vari baba vangu ndochitinini baba vangu vatakura umwe munhu futi otherwise dai vanhu havasina kuuya pano parufu pangu pangadai pasina chiitiko ichi handiti mapowa zvatinoti kana vanhu tichienda kurufu kana tichienda kungaa kuchechi kwevamwe ngatiteedzeriwo mitemo kana chiitiko chinenge chichiitika ipapo so that kana paitika chimwe chinhu tave nekuziva kuti zvafamba sei handiti mapowa munhu afirwa namai vake akana kuti afirwa nababa vake akundundurutswa akuya mumatare taregai ndinonzwa kuti kumatare kuchange kwakamira sei handiti mapowa tetisingade pachivanhu zvinhu zvakadii zvakadaro so ndichiutarisa nyaya yenyu chakuunzai kudari rufu rwababa venyu rwamusina kugutsikana kuti rwafamba sei handiti kana baba venyu imimi vaikuudzai kuti ndakapuhwa tii ndakapuhwa drink ndo zvandiuraya kana kuti ndopatangira chirwere changu makatsvaga kuti akapa baba venyu drinki ndiani apa baba vangu tii ndiani vamatsika havana kuramba saka regai tinzwe kuti tii yachona ine chendo kunzwa kwangu haina kubikwa kwamatsika tii yavapiwawo vari kutora vari kunopa munhu yavasingazivi kuti tii iyoyo yakanga iri yei handiti mapowa asi makaenda here kupostmortem kuti tione kuti tii yakanga yakamira sei inini ndindakanga ndiri kumakaipa hongu mama vaivataura zvavataura zvambotaurwa zviya asi handina kukwanisa kuti nditi munhu kaende kupostmortem nekuti asi dei dokta aivataura kuti munhu afani poison ndaigona kufungidzira zvakambotaurwa zviya saka inini zvepostmortem hazvina kumbouya musoro mamo nekuti ndaingofunga kuti inormal yes toda kuti tisvike pese ipapo kuti zvigobatsira dare nokuti dare rakanga risipo paiitika izvi toda kuti tiende kuna vamatsika ndiwedzere pasara nechanaa ndichitaura nemupurisa akanga achifila fomu raifila anondibvunza kuti uruda kuti baba vaende kupostmortem here ndakamupindura kuti ipapo handikwanisi kupa pindura nekuti tiri mhuri kuti nditi hongu ngavaenda kana kuti nditi kwete ngavarege vamwe vanogona kuzondikwesera kuti ko wakaitirei kuti baba ngavarege kuenda asi regai nditi tozoona pepa raakanyora iye akangoti che kuti kwete asi handina kutaura naye kuti kwete ndakamuudza kuti mubvunzo wakoyo handikwanisi kuupindura ndindega postmortem nyange munhu atovigwa imimi munhu akazoti maenda kumba makazombotaurirana nezvazvo here ndandafara kuti imi makangoti takangotora kuti it's a normal death ino patangoti baba ndobva vatongovigwa asi kukadzika kwenyu kwakanga kuripo handiti pandakuda kuti tiende ndepekuti vamatsika vambopinda munyaya iyi vatibatsire ndevapi ndikunzwa nyaya yekutaurwa nevazukuru venyu havana kufara kana samoni redu chaitakanyora kuti handina kugutsikana nekufa kwakaita baba vangu handiti makwava havana kugutsikana nekufa kwakaita baba vangu saka havana kuti tiri kuti vamatsika vakapa baba vedu poison kana kuti vakauraya baba vedu havana kugutsikana asi mune zviitiko zvakaitika mukati zvakazomupa maresults ekupedzisira umwe atodii azofa saka vakauya kuno kudaro chinangwa chavo ndechekuti mambo vanzwe vagoona kuti vanokudzoserai kumba vakubatsirai sei
handiti ndokusaka muri pano muri kutotarisana namambo ngezi ndini ndinoita basa ravo kana vasipo reumambo. Mukazoti munhu watakaona hasi mambo ndini mambo ngezi ndinoita basa ravo kana vasipo. Saka chitiudzai kuti ini zvakamira sei, zvakafamba sei, sei zita renyu rapinda muchitaurisa. Ndinotenda changamiri. Inini ningi matsiko. Ndini Nantoni Matsiko. Ndiri pane gadzo pakufa kwaMudzingwa. Ichokwadi parufu rwambuya Matakwa ndakaenda. Ndakasvika nguva dzekuma 8 dzekumanheru past 8 dzemanheru. Riri zuva rechishanu. Semunhu akanga arara kumasuo chishanu ichocho ndakanga ndine hope, saka ndakatakura bhegi rakanga rine magumbeze kuti kana ndatandara ndinozotsvaga pokurara ndorara. Saka ndichisvika ndichibata maoko, ndapedza kubata maoko aMachakwa ndakavabvunza pano pakawanda vanhu, handisi kuona kuti vamwe mumusha vari kupi. Zvikanzi vagere tendi iyo, ndobva ndaendawo mutendi macho, ndobva ndaona chokwadi vamwe varimi vomusiri rwamunhu varipo, kusanganisira vaMudzingwa vakashaya. Ndichisvika ipapo ndakasvikogara pedyo navaMudzingwa ndiri kutirwa rworudyi. Ndakaona mashidya, ndo ndakabvawo zvekuita ndobva. Kurudyi kwangu kwanga kwakagara baba vaibva kukadoma kuingezi vanonamata kwaMwazha. Saka pachipostori takatanga kutaura nenhau dzechipostori sekudaro. Baba ava vanoti vakagara kudaro vakabva vigirwa dringi nemumwe mukomana anga aripo ari DJ. Dringi iri ndobva varipiwa. Saka apa baba ava dringi achiona nditari kunditaura navo, akatorewo kunyarikana ndobva anditambidzawo rimwe dringi raanga ainaro. Akati inwai, ndikati moita basa. Pandakabata dringi iri ndakanzwa richipisa, ndobva ndavhura ndati handinganwe dringi rinopisa ringandimutsire. Ndobva ndavhura bhegi rangu ndobva ndaisa dringi riya mubhegi. Chinguva pakauya murume akanga akabata kapu yetii achifamba aine mudzimai wechidiki waningati musikana, vachisvikogara pamberi peda baba vainwa tii. Mudzimai uya akataura kuti nemurume wandanga ndigere naye pedyo naye, akati sekuru ndokupaiwo tii here. Zvikanzi tii handidi, sekuti tanga taane ushamwari nababa kwaMwazha. Vakandibvunza kuti munodawo tii here, ndikati haungu tii ndoida. Uya musikana achiti ndabika tii akawanda zvandabikira baba vangu ava tii, zvinokwasara imwe tii ndoyandaida kukupai sekuru. Zvikanzi ava vati vanoida, ndobva tii ndobva inotorwa. Yakauya iri mukapu hombe inodarika kapu dzetii dziya chakata chihulu, asi chikapu chedhaka iri kapu. Tii iya ndanwa vaMudzingwa vari pedyo neni, zvakandiremera kuti ndambe ndingonwa tii. Saka ndakavaedza ndikati nyati paita tii pano, zvikandipehewe sekuru. Ndobva vadzota ndikati shuga yenyu yakawandisa, handikwanisi shuga yakadai. Asi ini sekuru handisi kunzwa zvakanaka, mudumbu mangu handisi kuita zvakanaka. Ndaona muchiisa dringi mubhegi menyu. Dai mandipa dringi iroro dzimwe musi ndikanwa dringi iroro ndingakwanisa kuti ndingadzove kana kurutsa. Ndabvira kare ndida kuti ndidzove zvekuramba. Ini handina chakapinda mupfungwa dzangu, ndangoti nerudo rwataitirana mazuva ese navaMudzingwa sekuru nemuzukuru. Ndangovhura bhegi reni ndikutora dringi ndobva ndavapa. Ndichibva ndati kuna vaGwezo vakanga vari pedyo, Gwezo ndiri kunwa tii pano, unoidawo here? Zvikanzi Gwezo ndipowo tii. Ndobva ndamutambidza Gwezo wauya mukapu imwe chete. Ndobva Gwezo wauya anwa, akati ya ndanwa shamwari asi shuga yako handikwanisi, ndobva handidzorera. Ndokubva ndanwa tii iya ndikapedza.
zvandaitaura nomuzukuru uyo kuti tii ndinda akavapa ndaedza kumurakidza kuti tii iyi yauri kuti ndo yaichema nababa vako ndamubata maoko tii yanga isina chakaipa yakanga yakanaka ndakaimwa ndikapedza dai yaiuraya ngada ndakafira ipapo kana kuti vagwezi vangu dai vakafira ipapo asi kutoti baba venyu ndakavapa drink vakumbira kuti vazvirape kufutirwa kwavaita kuti kavana madrink vanodzora zvino ndakaona kuti nyaya yakutourwa nomukomana uyu panapa nemaziro andinoita vanhu mazuva ano nevanhu vakatikomberedza vakawanda makorokoza nevanenge vakawanda parufu ndakaona sekuti ndikaramba ndiripo nyaya ikataurwa isina kunaka ndinogona kukuvadzwa kana pakatika chimwe chinhu chisina kumira zvakanaka parufu futi saka ndobva ndati regai zvangu ndibve pano ndiende kumusha nyaya iyi ndichazoti kana nguva yati vanhu vadzikama ndichatsvaga zvangu mudzingwa mukuru ndichitaura naye kuti ndo chimiro chiri pazvekudya izvi kutaura chokwadi pamberi paMwari. Vanhu vakafunga kuti tii ndio yakauraya mudzingwa vanenge vatangira kufungira pasiri ipo. Zvikutondirwadza panapa kuti vamudzingwa vaizofunga sei kudaro ivo vaikumbira kwandiri drink kuti ringavaite kuti vadzoe kufutirwa kwavainzwa ndongotiwo kuri marwadzo. Asi changamire zvakandiomera kuti ndimire padare renyu ndichipa uchapupu hwakadai pane nyaya yakadai. Muupenyu hwangu handina chikonzero chekuti ndingauraya mudzingwa chero zvake mumwe munhu. Ini mwoyo wangu dai maiuona zvawakaita ndinotambudzika nenyaya yakadai. Ndiri pakati pekutambudzika kuti sei ndikuti ishura here ndikuti chiiko chiri kuitika chichida kuitika. Ndauya panapa kuti ndichenure sekutaura kwakaita mudzingwa paakaiguma kwangu nesamanisi kuti hande pamberi pamambo tinotaurirana tinzwanana. Munhu bedzi angandinunure panhau yedrink panhau yetii ndavagwezuva vakanwa tii iyoyo nokuti vakanga vari pedyo nesu. Imwe misi kana dai vanga vakateeresa zvakanyanya zvataitaura navo mudzingwa nemuzukuru wangu vakazvinzwawo pamwe vane mashoko avangaisi asi andavakumbirira kuti vauye kuno kuti vazopawo uchapupu kuti iyo tii iyoyo vakaimwa iyoyo tii yanga isina chinhu. Zvakare tii iyi haina kubikwa kumusha kwangu handina kufamba netii itii yandakatoedzwa ndikaitambira dzimwe dzenguva idambudziko rangu kubvira panapa tichienda mberi ndikaedzwa tii izvo ndakuramba asi kumashure kwese kundansingarambe tii kana ndaedzwa ndinotenda matangamiro ndochapupu ndingape panhau yataurwa pano. Mune vamwe vamuri kuita sevamauya navo kuti vakubatsirei munyaya iyoyo kana kuti vapewo chapupu yetii yapi vanoitwani? Sifasi vagwezuva ndevapi? Baba tibatsirei muchidii tiri kutaura navamudzingwa navamatsika ndizvo muri kuzvinzwa tibatsirei iwo. Musoro makurukota musoro emangu ndisifasi gwezuva ndinotaura tinotagwa namatsika inoti ndakaimwa ndakavati ndipowo ndino ndikati tii yakawandisa so ndizvozvo chete makamwawo tii yachona so yaiye to witnessing kuti makamwawo tii yachona kana yakanga ine problem yakanga irimo ndeyekuti shuga chete ndo yakanga yakawanda ndizvoka pamusoro pazvo. Uyu munhu avashaika mukoma kwandiri mukoma zvakatika zvese usiku ndaniripo takagara tese tiri pashedhi patatiri vakazosungana chihoto vakaenda kunogara rimwe divi kwavakanogara kwakuno moto. Ini ndobva ndati kwavaenda kuvaenda kubachavaona dzakumakota 4 ndasumuka ndatsvaga ndati kwakutonora ndanoenda kumoto ndawana vadirect tagara ichimba moto tokapesana vagona choto indigiri kuno koda kunoidza mumapasti 5 ndobva ndiani uyapano
ndikuhamduni ndiyanerewa machaka wanyoni kuchipatara indafa ndasunga mudakona machaka ndaona machaka somunhu angari bhiza angati disable kuti vanhu vakatama nawo vamachaka vakati mota yakazara zvinhu zvandakatoda mandiri tsvaga zvimota padzisa dzisina kuloda handakuta zvimwe ndatena nda kuchinzwa ndikavhini yacho ndakutsvaga ndosvika ndokusangana nomukomana wemota ndashama ndichakuno munharaunda inzi kuna ati yabvenda kuchipatara kaya ndina petu todi ndasangana naandre nomukomana futi kuna mahara takuendera munotsvaga chi mota yekutibatsire chi munharaunda vasara vana chihoto tasvika pamota dzimwe mbiri futi tazama tashayiwa tasotsvaga chabvonga pataona chabvonga haana kumbotaura chimwe chimwe angozasomugara pamba adoarwara vari mumusha tobva tadoya naye kusunda mota iyayi ndokumutsa mota iya ndaida kudoya nawe ndini kuchipatara anonzi mupakwa akati chigedini ndini nawe ini ndokuparadzana kwenyaya yangu namugara mumzimba ndokuparadzana muforo kusvika mazonzwanzi vashaika ndizwa kuti vashaika ndichitovhuna nomukomanayo masikati tichotaura naye vachingoti vadzoka kupatara hanzi havasi kudya saka ndoti kurya nditenge chidhini vandi vanoti muzvingo vanga zvakanaka but zvakanaka chiendai ndokuzongondiudza ndokutaridzana kwatakaita naye netafuma ipapo sevanhu mamuri paro ndachitofona ende kumana itofona futi kuti vari kudii vari kudii ndichinga kuti havasi kudii asika zvakanaka ngandiro zvinhu zvandoziva kana mukomana ndibatisisei chamavinga kuno ndechekuti kana madzokera kumba umwe noumwe onogara akasununguka makanga muri parofu rusina kunge rwine muromo mese mabva kudzimba dzenyu maenda parufu rwevamwe handiti pazonomuka futi rumwe rufu handitika runofungidzirwa kuti rwatangira handiti rwane muromo but isusu kuno manje tichakubatsirai kusvika maona kuti hashuwa tadii tabatsirika handiti mapona vanhu vakananga munhu kuti wauraya baba vedu kana kuti wauraya ani wedu kudaro unotongwa nemhosva yekunanga munhu uroyo handiti saka masamonzi edu patee tichanyora panapa tinobvunza masekretari edu basa rawo nderekubvunza kuti saka muri kuti kudii handiti votaurirana voona kuti no nyaya ingatichitanga tabvunza kuna mambo kuti nyaya ingapinde mudare ichinzi chii handiti hatina kugutsikana nekufa kwakaita baba vedu handi mapawana manje nyaya yatona payavo kana dai ndanga ndiri inini handaigutsikanawo asi handisi kuti pane munhu auraya baba vangu handiti mapawana tauda kuchitsvaga tii yakafa pasi tii yacho iyoyo inofungidzirwa kuti zvimwe zvichida yakanga yakaipa yakamwiwa nevanhu ikamwiwa ava vakanga vasipo saka nhasi vanofanira kuziva kuti tii yacho iyoyo yakamwiwa nevanhu varipo nhasi handiti kana taita rufu rwatisina kugutsikana narwo hatitenderi munhu kuti avigwe munhu anotemwa nedemo panze apo tese toona kuti munhu atemwa nedemo but panoitwa postmortem yekuti zvaakatemwa nedemo chakazokonzera kuti afe chii handi munopanzviza
purpose yepostmortem haisi yekuti tiri kuti isusu munhu azodai tichitonyatsoziva kuti munhu apfurwa nepfuta. Takatarisa apfurwa nepfuti afa munin'ina wangu afa anoenda kupostmortem kuona kuti right akapfurwa nepfuti ko chakazokonzera kuti afe chachona chii. Handiti paakapfurwa nepfuti mabara akanozara mumwoyo wake ndo wakazokonzera kuti munhu adii afe maresults obva auya. Handiti mapawa. Saka inini ndoda kuti ndidzokere kumhuri iyi yauya kuno nenyaya yekufa kwababa vavo kuti ivo tivaudze kuti manzwa here kuti zvakafamba sei panhau yenyu yababa venyu navamatsika vamudzingu kutodzoka kwamuri. Ndazvinzwa zvataurwa navamatsika. Ndine mubvunzo ndangoite miviri kana mutatu. Yes. Sekuru vachitaura vaiti tea flask, ivo hanhaunzwa vachitaura zveflask. Inini pandakana Samoni tichikurukura vanonditi ndaive ndakabata tea yaive neshuga nesipunu mukati, uku ndakabata cup yakanga ine tea. Handina kunzwa vachizvitaura nhasi mudare kuti vakanga vakabata cup yaive netea neshuga netea. Ndoda kubvunza zvakare ivo vamatsika kuti panguva yavakasvika iyoyo kuma8 o'clock vamudzinga vakawana vachidya sadza, ndo sadza ranga ratovafufutira here iroro ravaive vakumbirira drinki. Uyezve iyo tea yakaumwa navanhu vatatu, nhumba yavo yakanga yangoita sei yekuti cup 1 yomwa navanhu 3. One love. And okay, it's one love. Gogo pavataura kunyange pavakataura kwandiri vakati vamatsika pavakapa sekuru tea vairamba vakateura munhu ake asisipo asi hanzi vakaiteura kapu iyoyo same cup ndo yavakadira drink. Ivo hanapo vavachitsanangura zvakare kuna baba vari kusera. Ndakambokurukura onavo tafutsira mukoma wavo. Zvakapinda munzeve dzangu kuti ivo vaitsanangura zifi uyaive nekapu yake uyu kapu yake uyu kapu yake, but nhasi ndiri kuva kuti i1 kapu iyoyo yakachinja navanhu vese vari kutereka. Saka kusanzwisisa ikoko plus kwemakwai ndo zvandoda kuti inini zvigadzirisewo chiro chinhu 1. Right. Ini chandoda kubatsirai tisati varipo. Yes. Tinoda kuti tidai munhu watiri kutaura nezvake ndiye akashayika. Kuchirungu inonzi inquest. Handizvo? Nhasi tiri kushanda nezvemunhu akadii akashayika. Zvaakanga achitaura iye nemuromo wake achitaurira kumhuri yake pasina mutorwa akanga aripo. Manditika? Yes. Dare rinocherechedza zvese kuti zvigotibatsira kuti paya pamunonzwa nyaya yechinzi kudare yakazonoshaya simba papi. Handiti chekutanga panoda kuti murambe muri mugozoziva kukosha kwazvo kana tichizofamba. Kana taita rufu runokupa gadziko kuti no hatina kudii kugutsikana. Handiti tinotumidzira chinhu chinonzi postmortem ndochekutanga ipapo pabatisisei. Kana maenderera mberi yezvino muchiti hamusi kugutsikana nokuti nhingi baba vakafa sei vanocherwa woitwa postmortem yokuonekwa kuti vangave vakaurawa here nepoison, vangave vakadini. Munenge maratidza dare rangu pano kuti hamusi kugutsikana kuti baba ichokwadi here kuti vakafa sei. Because if you were not there tichitaurirwa chunhu nevanhu vakanga varipo kana kuti vakazviita kuchivanhu isusu tinoti munhu haafe achirova. Handi munopanzwisisa chamungadai iye zvino semhuri yekwamudzingwa mauya kuna mambo
kuuya kuti muzoturika nyaya yenyu kuti mangwana nyaya iyi kana yazomuka noti inomuka handitika right mambo tanzwa zvataurwa navamudzingwa avanhingi vamatsika ndo zvatanga tichida kuitira kuti tisagare navo tichivafungidzira kuti ndo vakauraya baba vedu. Avo vagwezuva vari kuhwitinesa tafara kuti pakaitika chiitiko ichi paitori neumwe munhu ari kuhwitinesa kuti shuwa zvinhu izvi zvakadaro, asi statement yedu yatakupai mambo ndo zvatakasiya zvataurwa nababa vedu, handiti ndizvo? Saka ameno kuti mungatibatsira sei isu toisa mashoko mudare, handiti paya pamunonzwa tichiti vanhu ngavaende kuDNA test tinobva tatoisa mombe yacho nehwai kuti ukangonoona vana vari vako uchidzoka uri kubhadhara mombe kumukadzi uyu yedeformation of character yekuti hausi kugutsikana kuti munhu wako uchivata naye mwana waakuberekera ndewako woti ndoda kuenda kuDNA test. Saka zvakafanana nenyaya yatakatarisana nayo pano, ine chinhu chinonzi ngozi mukati kana paine munhu aisa ruoko rwekuuraya munhu, handiti pane chinhu chinozobuda chiripo chinonzi ngozi. Ndo pamunoona taakubvuma kuti aiwaka kana vanhu vauya kuzopotera kwamambo kuti vataurirane, tinotaurirana navo, tataurirana navo tosiya zvinhu zvedu zviri muzvinyorwa, handiti hakuna munhu anoti baba vake vafa kuchivanhu zvatakaita isu ndorara nezamu mumuromo ndakadai, hakuna zvinhu zvakadaro, handiti mazonobata muchitsvaga kuti chakadya baba vedu chii, handiti nerimwe zuva chinobuda chichinobudira pane umwe munhu asiri vamatsika vamunenge muchifungira kana kuti vatei tichifungira patika pane chiitiko chakaitika chekuti pakawanikwa zvekudya, handiti hatikatadze kufunga kuti maybe muchekudya chechi makanga makazodai kufunga kwevenyama isusu tinenge tasara, handiti but chinhu chandakafarira ndechekufunga kuti kuti adii kuenda kuna mambo, handiti munhu akauraya munhu haisi nyaya yamambo kana pasati paane ngozi inenge yakubuda ichisanganisira kuti chivanhu, asi munhu kana auraya munhu handiti it's a criminal case, but iyi manje hamuna ucriminality wamungaitore munoiti chuma iri because hapana akaona munhu achiisira munhu poison, handiti ndizvo? Asi kana munhu atema munhu nedemo tinovaudza kuti ngozi yaparwa, munhu auraya munhu kucriminal nyaya iyoyo inenge iriko, handiti kuno kwamambo inenge iriko because pane nyaya yechi yengozi inenge yaparwa, handiti. Saka isusu toda kutaura nevanhurume mudare, handiti vamatsika nyaya ine vazukuru venyu kuti vakuunzei kuno vati titaurirane paindependent place. Nyaya yakadai iyi muri mega hamungataurirane mukapedza, handiti ine njodzi mukana. Asi chandinodai ini kubatsira vanhu ndechekuti mukazoona vamwe vanenge vasangana nechiitiko chakadai vapewo gwara ramatora kuti aiwa ende kwamambo, handiti kunototaurirana. Imi muchitaura, handiti munhu kana aurawa nemunhu anomuka ngozi, please munhu anomuka kurwisa vanhu vanenge vadi vamuuraya. Tingatsipike munhu kuti asamuke chivanhuka, tatsipika munhu kuti asamuke, asi chatinoziva ndechekuti gwenzi rinoora munhu anomuka ngozi, handiti manje. Saka inini chandanga ndichifunga ndinoramba ndakadzoka kwamuri vana mudzingwa, atiise mashoko kumunhu mumukano, handiti tinonzwa zvaari kutaura nenzeve, handiti mai vakataura zvavakataura nemurume wavo
nokuti munhu watinonzwa zvaanenge ari kutaura tinozvinzwa kumudzimai wemunhu, handiti ndiye munhu akakosha munyaya dzedu, handitika. But kana tichiita zvinhu, handiti tisaise mashoko zvekare kumufi, handitika. Tikaisa mashoko kumufi, handiti ashande. Asi hondo inozovepo manje ndeyekuti hatizotsvaga chakadya munhu, nokuti automatically tinenge taanazvo zvese zvakadii zvakakwana. Ndizvo here kana kuti hazvisi? Hapana anenge achaziva. Tinobatirira pane zvatasiya tataurirwa nemufi. Ngazvive zvechokwadi, handiti ndizvo? Because kana munhu atongofa tikamuviga akaenda nezvaaenda nazvo hatina kwatinozviwana kana asina kuzomuka mudzimu kuvazukuru vake, handiti ndizvozvo? Nhasi kana muri pachokwadi chamakauya muchitaura pano, inini ndaikukumbirai samambo kuti ngatichidzokerai kumba takabata zvatataurirwa nani navamatsika, totosiya takazviisa, toenda tutsvage pachivanhu kuti chakadya baba vedu chii. Handi munopanzwisisa? Kana tapinda mukutsvaga kuti chakadya baba vedu chii, handiti hazvigeze vamatsika kana vakaisa maoko avo pana baba venyu, hazvigeze vanhingi vagwezuva zvekare kana vakaisa chii. Ini ndanga ndichatosvikapo pekuti ndibvunze kuti ndambonzwa nyaya yeflask. Ko kana tii yaitove nemunhu eno munoziva kuti togona kupedza nhingi musha wenyu wese kuzadza muno. Pane musikana apa akanga achifamba nomwe mukomana DJ akazodini akaunza chii. But imimi makauya mune munhu wamakadii. Kana tiri munyaya dzinobereka vanhu, handiti mapawana. Saka inoyi manje, it's not a criminal court. Inoda kutsvaga kuti ende motora vanhingi vakazodai vakadi. Tinongoteerera mashoko ari kutaurwa nemunhu amanhara, chinangwa chake chaari kuda. Handiti ndati ndiuye kuno mambo ndizogona kutaura ndakasununguka ndichitaudzana nemurume uyu, nokuti pakaita nyaya dzakadai dzetii dzemadrinks nekudii. Tingazviramba here kuti munhu anogona kukumbira kuti ndipo drinki iri ndinwe, zvichida kufufutirwa kwandiri kuita ndingaite zvakanaka? Zvinorambika here? Hazvirambike vamudzingwa. But ndezvechokwadi here? Ndo panenge paine mubvunzo wedu, handiti tinosara takabatirira pane zvinhu zvatataurirwa nemunhu, handiti iyeye zvaataura ndozvotobatirira, because tese pakaitika chinhu chacho takanga tisipo, handiti. Kana vati aiwa ndazvigona nekuti munhu wachona akafa, regedzai ndingotaura zvandataura. Kutotaura uchitaura chokwadi kana paine zvinenge zvakaitika kunenge kwakanaka, handiti, nekuda kwekuti rina manyanga hariputirwe, handiti mapawana. Saka munyaya yedu iyi manje chimiro chayo tingashungurudze vamachakwa vamuri kutaura, handiti ndivo vane rufu. Tese tikakotonoka tikaenda parufu ipapo pozonobuda rumwe rufu. Tingazviramba here varume? Kana motikari yakatakura chitunha ichibheuka ichiuraya vanhu vari mune chitunha imomo, hatingazvirambe. Zuva ravamudzingwa rakanga rakwana, kana rakanokwanirawo musi iwoyo, uri rufu rwani rwaMwari, handiti ndizvo? Patinoda kuti mubatirire kuti mudzokere makabata kumba, ndepekuti murume uyu tanga tichida kuti ataure iyewo akasununguka achitaura nyaya yatichange tichimubvunza, handiti? It's a matter of answering zvamama muchida kuti apindura, handiti? Saka apindura. Ndibvunze mambo pamusoro. Yes. Ndoda kuti handavaya kuno kuti ndichenera. Very good. Ini ndoda kubvunza peflask zvakare baba kuti pandichenere kuti nekuti vamwe vanhu vari kumusha kwa kuti takanzwa flask handi
Ndoda kubvunza kuti pakafamba tea nekapu here pakazofamba imwe neflask. Ndingangovhunza chero kuna baba vairepo. Itingani dzakafamba. Vamatsika titaurei. Mubvunzo wavo kuti pane nyaya yeflask. Flask chinhu chinotorongedzerwa nemunhu. Handiti fanike yangu yandinayo ini ndikaisa zvinotonhora inongoswera iri ice zvinhu zvangu. Ndikaisa zvinopisa inongoswera zvichidi zvichipisa. Imimi makanga muine flask here ndozvavakubvunza. Echishanganywa ndanga ndisina flask zvachose kusaziva kuti kune imwe here tii yavakanwa ichibva muflask, asi kana vamudzinga vati tii yandakuwana sekuru haisi yemuflask itii yakabikwa pamachapu ipapo. Vavabvunzani nyaya yeshuga vakasvika kumba kwangu ndakavaudzani kuti tii ndindakaisa shuga, asi kuti kapu iyi yakanga yakakura zvekuti ini handina kujaira kunwa tii mukapu yakadaro, saka ndakawanza shuga. Chokwadi shuga yakanga yakawanda tii imo. Ndakavataurira futi kuti pakauya tii iyi pakauya kapu yakanga ine shuga nespoon nekapu yakanga ine tii. Ini ndakatora shuga ndichisa pai imomo, saka ndakapfuuridza chokwadi tii yakanga ine shuga yakawanda. Asi inhau yeflaski manyepo ari pachena, ndinopika naMwari hapana kuuya flask apo zvekuti vandipa samoni baba vamudzinga. Ndakaendawo kuna Machakwa ndikati Machakwa una nhau dzakubva parufu, ndikamurondedzera serondedzera ndikurondedzera panapa. Vamachakwa vakapedzisira vakutoziva kuti akabika tii yacho ndiani, muzukuru wavo, mwana wanzvadzi yavo, muroora wake ndiye mukadzi wake ndiaka. Ndakaenda kuna Vamachakwa ndikavakumbira kuti uyai munzwe ndakuenda kudare Vamachakwa. Inzwai baba vamatsika, isu tinonzi vanafirwa hatariswe kumeso. Nditi basa redu seumambo. Kana ndatadza kugutsikana kuti baba vangu vafa, kana kuti mwana wangu afa, kana kuti munin'ina wangu afa, handiti amusiri imi mungandiudze kuti munin'ina wangu afa sei, ndidhokota anotaura. Pandinozopedzesera ndasvika ndepekuti kana varume ava vasina kutambira zvavakudedzerai kuno zvamuri kutaura, inini I will declare. Handimopanzvisa ndodeclare kuti ngapaitwe postmortem. Handiti mapawa kuti Mufi aonekwe kuti akafa sei. Handiti Mufi akafa sei, nokuti hatigone kuti tiri kutora chinhu chiri panze ichi tonotanga tanofusira pasi takunouya kuzoisa complain yekuti munhu afa sei. Haisiriyo procedure. Handiti mapawa haisiriyo procedure. If I am not certified kuti hama yangu yafa sei, ndinongotaura kuti I am not happy nesituation iri apa, handisi kugutsikana. Ndakaita kuti ndione kuti baba vangu vakaurawa nei, kana kuti hanzvadzi yangu yafa nei. Handiti takutoita basa. Mai vangu gore ravafa, it was a Thursday, tichiti Friday Christmas. Handiti vakatorwa nemukoma, mwana wemukoma wavo, vachinopemberera muroora zukuru, muroora mudzimai wemwana wake mukoma wangu ari ukoma iguru. Handiti mai vedu havana kuzodzoka vakapinda mumba, vakafira murodhi vachibva kupi ikoko. But ndichitaura paruku ndini spokesperson womusha mangu, ndikati akadya amai vedu kana ari mukoma uyu ameno zvake ndo mai vanga vasara. Saka hakuchisina futi vamwe amai vamuchawana vamuchazoshandisa sekushandisa kwamama tovaita kana muri imi mukoma. Handiti tiri kuviga amai asi munhu haarove. More than 9 vanhu vapera pamhondo ravo. Mai vedu vanorwa ivavo, ndoda kukuudzai, kwete zvokuenda kun'anga. Aiwa
muri kuchechi kwenyu kwamunoti kuchechi kwakungotanga kungovhumuka kuti amadhuve vasodai vakazodini vakadini muchienda kumba kwenyu hakuna munhu. Handiti mapawa. Saka nyaya yatiri kutaura pano vana vamudzingwa, kana takambotora baba, handiti chirume ichocho chakaitwa nevanhu kuti hakuna munhu anofa achirova. Zvatakuita pano ngativigei baba vedu, nyangwe gadziko rakanga riripo, ngativigei munhu chinozouya ndochatotangira papi ipapi. Nhasi matora uyu murume kuzomubvunza mudare mangu, mamubvunza akupindurai, ngatibatei zvaari kutipindura, but mangwana ariko. Handiti munopanzwisa? Zvaari kuramba kana zvakaitika izvozvo ndo zvaanenge achiudza nyika. Izvozvo zvamibvunzo yamuri kubvunza yekuti flask ndo ravari kuramba kuti aiwa takamwatiri munhu tikazoisa shuga tikadai. Handiti kana maenda parufu ndufu dzakasiyana, handiti kune kumwe kusingatowanikwa chikafu mungatochidya ukachipotsa, hakuna mubvunzo wekuti pane vashota here. Handiti tii inofamba parufu. Handiti ndianiwo vari kudoti tatabika yakawanda kana kuti ndivanani vari kuti yakatenderera tii chipihwa vakanga vachiida. Handiti mapano taurai inini ndikuramba chitaura pane flaski. Baba vanoti sekuru dhiwe flaski vakabva nayo, vakati koini sekuru tii maiwana kuti, vakati ndinofamba netii yangu, adzimai vakonzwa kuti nandimwe doro, kana ndapedza kudya sadza ndinomwa tii, ndosaka ndifamba neflaski yangu mbeki. Ipapo paflaski ipapo ndopatira kuti tisagutsikane napo ipapa pakuti hapati kuda pachena kuti flaski yakanga iripo. Saka tinowirirana nemi imimi kana musingagutsikana, nokuti munhu paakafa anofa ataura. Handiti paakafa kana akanga ataura izvozvo makatotorava kungovauraya murume wenyu. Saka pakafa murume wenyu maifanirwa kutsvaga kuti chakanga chiri muflask iyoyo chii. Pamusoro imam. Unonzi anama. Pamusoro imam. Morina. Uchendera imwe. Pamusoro imam. Inini ndindayo ndiri kumutombi. Handiti ava vanhu vaikumba. Ndimi mukomana mukuru mumba menyu. Yes. Ndindaita zvokuti pepawiki yese handina zvandaiziva pamusoro mangu kuti kune zvekuitika kumba. Handiti so hataikwanisa kuti tasvika pamba chero dei takazviwa kuti inyaya yeti kana titi munhu achari ipapo rikaende pachena hataikwanisa kuzviita. Chikonzero nei? Inzwaika maikwanisa kuzviita kana musiri kugutsikana kuti munhu wamunosuspekta ari kukuudzai what happened, ari kutaura zvetii. Chimbomirai kana tichitaura munoteerera zvandei chitaura. Ndati imimi pakutanga baba vafa, havana kutanga nekufa nokuti havana chavakataura vafa, vakataura vari mupenyu. Ndazomwa tii, ndazodaya, ndikamwa dringi, ndikazodini. Munhu ari kurwara, ari kurwadziwa achikuudzai. Handiti right, munhu uyo obva afa achikuudzai kuti ndamwa chakazodai, ndakazodini. Vanhu totanga kufunga kuti munhu iyeyuikawo zvinhu zvaangachema nazvo zvezvi maybe ndozvauraya baba vangu. Handiti muri kuona pekutanga zvokugadzirisa mapepa, mamusingagadzirise mapepa echipatara chekurapwa munhu, maigadzirisa zvemunhu atofa ane zvaanga achitaura. Saka ndopandiri kutaurirai muno mudare kuti kana tichidhira tichidaro hatibuditsei zuru. Handiti maswa Mufi ari mumba kana kumochari. Handiti nezvino ndakanoviga mwana womuramu wangu akaurayiwa muno mulokesheni, baiwa nemapanga kudai ndobva afa. Handiti haana kuvigwa kunzi ata munhu aurayiwa nemunhu, vakatoenda kupostmortem. Handiti makwana, asi munhu aurayiwa takatarisa achiurayiwa nemapanga. Inini ndiri kuti baba vakanga vachitaurira maira. Handiti adzimai
hameno, kufa kurara, kuoneka kwemunhu mukuru achitaura zvakazodai zvikadai, ndazomwa chakati, ndikazomwa chakati, zvazodai, kureva kuti ari kukupai kuti kana mukaona ndafa ndozvandidii, ndozvandiuraya, but tii havana kuimwa. Manzwiro andaita vakangoita sekunoiravidza, vakaona kuti shuga iri umu neni hatidii, hatipindirani, ndobva vakumbira drink. Kana padai so ava dai vaine chakashata chakaipa chavanenge vaita, vangadai vasingatipe statement dzakadaro. Kufunga kwangu semutongi kuti ndakavapa tea is agreeing, ndakavapa tea vakanwa vakati yawandisa shuga, ndobva vaitadza. Then vakati ndandichikumbirawo drink, ndaona sewadzorera drink mubhegu, kuti kufufutirwa kwandiri kuita kureva kuti urwere kana wakanga uripo wakanga uchitovepo kare. Saka tikamwa drink iro maybe ndogona kutoka. Isitoshandisa koko kutoti isasaudzichana mukoko, imwai, ukaimwa inogona kuti unodi, zvinoita zvakanaka. Kufunga kwatiri kuita vari kutaura ndini. Pandanga ndichida kuti musare makabatirira pekuti munhu watanga tichida kuti atiudza zvaatiudza. Hatiri kutsvaga exactly what happened, because hakuna anobuda neanza patiri yekuti chakaitika ndechipi, asi tiri kutoita kutoudzwa. Taura ndini Nyasha Mudzingu. Ndine chokwadi chekuti donzo redu kunyanya harisiri kutsvaga kuti chii chauraya very Mudzingu. Donzo redu ndechekuti titaurirane isusu navamatsika ava vatinavo pano, kuitira kuti patichadzokera isusu navo, isusu tichadzokera kusilva munhu, tinoda kuti gonogara navo zvakanaka iko kusilva munhu. So ndaida kuziva kuti ndikahwisisawo zvimwe zvinhu zviviri zvitatu zvandingahwisise, mwoyo wangu osununguka kuna vamatsika, kuti kwavamatsika tii yakauya ichitendera itii yaipanhamo pavamachakwe yakanga yadikwa ifamba ichinzi tii vanoda tii. Sekuti ndinoziva kuti panhamo dzese pakauya sadza vanhu vese vakapiwa ndiro yake yake, pakauya tii vaifanira kupa futi munhu kapu yake yake. Saka ina handiti kuziva kuti sei pakaita kapu 1 yakasheyiwa vanhu pasina kupiwa munhu kapu yake yake kana yaive tii yepanhamo. Muri kuzviramba here kuti tii inongouya for my special guest zvakaita ini ndotozikamwa kuti ndinomwa tii, handimwe doro, handimwe chii. Tii yakabikwa ikapuhwa vakapiwa, but akatotaura munhu pandanzwa kuti tabika tii yakawanda, vari kuidawo, pane vari kuida. Baba pamusoro imambo nevadare vese, ini ndini vamachakwa pakanga paine rufu. Yes. Ndine kanhoroondo kadiki KENYAYA yetii kutaura. Tii yakanga isina kuti yabikirwa parufu, yabikirwa munhu wese, asi kuti pana anga ari painzi Dr. Nyagura. Mwana waDr. Nyagura anova akaroorwa nemuzukuru wangu ini ndataura imomo, ndiye akanga abikira baba vake baba vake tii. Saka mukubikira baba vake tii ndo tii yakazoita se yakazopuhwa wani vamatsika vakanga vakagara navabhanana, vari kuti mupostori wekwamwasha, mukwasha wedu isusu. Saka mukwasha wedu yapuhwa tii iyoyo, handitika ndo paakapa vamatsika ndokuzomwiwa kwakaita tii iyoyo. Asi ini chandinotaurawo, isu tiri vagarisani, matsika nana Mudzingu tinogara mumwe chete. Rufu kazhinji mumwe nemumwe ane nguva yake. Nei ndichitaura kudaro ndodzokera kumashure kuti mudhara Mudzingu varwara vagwezwa sekutaura kwavanoita kuti vakandirawo ichokwadi ichocho vakandiudza. Mudhara Mudzingu vashaika, ini ndakaendawo kunhamo. Ndaenda kunhamo semunhu ane munhu akarwarira pamusha pane, anonzi akarwarira pamusha pake, ndandiri so much worried. Ndikaenda kunhamo, asi ndandobata maoko ndapanhamo ipapo. Iyi yandi kutaura haisi yese, asi kuti ndo factual zvinhu zvakanyatsoitika. Ndakaenda kumwana wava Mudzingu, uyu mukomana yake akazouya kuzomhamba panapa, ndichida kunzwisisa kuti kumudhara zvazongoita all of a sudden chii. But bambiko vakanditaurira kuti aiwa mukoma,
baba vagara vachiita sei, vagara anga ari munhu anorwara. Taiti tikaita kumagungano akawanda vanhu kudai, pekupedzisira ndozvazvinoita sei, ndozvavaitozoita, vaifufutirwa vachirwadziwa nemudumbu. Ndikati saka sekutaura kwamuri kuita bamudiki, kuchipatara kwamaenda uku makafamba sei, ndaida kundinzwisise. Zvikanzi takazoenda kukwekwe, taenda kukwekwe, vana chiremba vakanoona paya, vana dhokta vakanoona paya, but pane umwe akazouya akabata kadumbu riri kuzimba kumba vatransfewa kuenda kugweru, kumba vazonoshaika kugweru. Ndikati what next, onai paita sudden death, what next? Zvikanzi dhokta ati cause of death matumbu amonana, hanzi henia matumbu amonana. Saka izvinezvi ndakazonzwa futi nyaya dzakutaurwa idzi dzetizi, ndambonzwa zvaazvitaurwa kubva kuma-experts zvaakuti confuse manje, kozi isitiri vanhu vanogarisana. Ndafara chaizvo mambo muchitaura kuti Mudzingu aita zvakanaka kuti auye pana, because nyaya dzakadai hadzisi nyaya dzakanaka mumhuri matinoita sei, matinogarisana, because pfunde haina kunaka. Because ndaona kuti otherwise pfunde iyo ndakaona kuti uyo matsika uyo abatwa nekutya, hakusi kutya kwokuti ane zvaakaita, asi kuti munzvimbo maanoita sei, atsvanzvadzirwa, aiswa pane nanzva munzvimbo maanoita sei, maanogara. Saka akutya kutsvedza, ndomaonera andakaita achiuya kuno. Asi ndinongozi mashoko angu ekupedzisira, handisi kutonga, asi ndinongotaura semunhu ari mudai. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti aiwa varume, zvataurwa namambo, mambo vati mosvaita sei, mosvairova. Kana paine ane ruoko rwaakapinda pakufa kwaMudzingu, hatisiye zvakadaro. Kuuya kwataita muno, kuuya kwaitika munomuka, mambo vaita sei, mambo vati aiwa, vakuru vanoti tsenzi inogara yadziya. Mambo vatonzwa kuti pana paine zvinozoitika mangwana, zvinozobuda mangwana, ingave iri ngozi, iyo mambo vagara vatoita sei. Ndatenda nemashoko maiwayo ndatenda. Mambo regai titi isusu semhuri chandanga ndichida vaMudzingwa muchazopedzesa pane kutaura kwakasimba kwaitwa naMudzingwa mudiki varikuda kuti abatsirike. Ari kuti da kugutsikana kuti kana tozonogara kumusha tigarisane zvakanaka. Kugutsikana kana kusagutsikana, kugutsikana unogutsikana nechunhu chisiri chekuudzwa. Handiti chawaona wega sokuti afoni dzamambo mbiri dzakadurikidzana, imwe iri yeblack pasi, imwe chena pamusoro, wazviona. Handiti but ukaudzwa nzi foni dzamambo dziri muhomomo, pane imwe chena imwe yeblack, unogona kugutsikana kuti ndaudzwa nemunin'ina wavo kana kusagutsikana. Handiti nyaya yatiinayo pano, hakuna vanhu vakachenjera semi kana tichiita nyaya dzechivanhu panhu panenge pafa munhu. Handiti makwa vamwe vari kutaura nyaya iyi vakadai vari muno musina kuvadeedza kuti ndinotoenda nemi ndinozvitaura, but vakamirira kuti ezvinovabuda vanhu vaita kudare kwamambo. Handiti vakamirira kudzoka zvekare kuzokubvunzai kuti ati chii ngezi, mobva mavataurira kuti ngezi ati chivanhu rina manyanga ariputirwe. Handiti mapwana chandakutyira ndotyira imimi vapenyu, kurarama kwevapenyu mukararama muchitsvairana tsoka kana kunokorana tsoka, hatina kwatiri kuenda. VaMudzingwa vanga vane makore mangani? 79. Kurarama kwemunhu tinoda kuti nyangwe akaita 300 years, but VaMudzingwa vasvika 79 years igamba. Akukuudzai tisingakutendererei
mwana wandakanoviga nezuro apa akaberekwa ndauya pano pamapulotsa akaberekwa mumaso mangu afa mumaso mangu ndanomuviga handiti makwana vaviri vatatu patiri pana anosvika makore api atiri kutaura handiti hatidi kumutsa nekutenderedza mweya wemufi haatibatsire munyaya dzatete tichichema mufi anoda kusiyiwa handitika kana tichinoradzika baba vedu zvamakanga maita makati regai tiradzike baba vedu chinouya chinoona isu semhuri handiti pandakuda ndiri kuda izvino muchibva kuno chivanhu handiti chatiri kutaura muchibva kuno uroyi hwenyu hwamunoita ndohwokuenda kumusoro kweguva rababa venyu handiti ma motora ivhu ramusingaende naro kumwe kuno mopfugama kumusoro motaura nababa venyu tarisai muone baba kufa kwenyu nhasi kwakutiendesa mumatare kuti tiite kufa kwenyu kwekutsvaga sei murume mukuru makore 40 mapfumbamwe muchirarama mungaita umwende hwakadaro kwete kuenda musina kuoneka hazviite baba hatichada kushupika nematare aya toda kuadzorera kunemi imi ndimunoziva munhu akaisa ruoko kana pane akaisa ruoko kwamuri handimondidzo matopedza kwete kuenda kun'anga kunopfugama kuti baba vedu vakaurayiwa nei munonobata mambo ini nokuti tiri kutaura nyaya yachona handiti munobata imi hazvibude mukomana atorerwa imba pano panhinga apa mumwe panha panapa auya ndiri pasi apo takamudza ndikati guva rababa wako unoriziva zvikanzi ndo vakatenga imba chienda unoudza baba wako kuti ndabva kwamambo kuchivanhu chekwavo vati imimi rwisai muvengi ndipuhwe imba yedu yakatorwa yatengeswa nekanzurwa it's a rare thing akagaramo izvozvi bvunzai masekretari angwari ndichimuudza pano handiti makwana chivanhu ndo zvachinoita kana mauya kwatiri musitofana kukuudzai I'm sorry kuti tiri vadiki but chivanhu chachona kana takuita basa chinenge chamuno endai munotaura nababa venyu tinogona kuwana umwe munhu asiri akupo ndoda kukuudzai mukaitwa chinonzi chinepfu handiti kugurwa so kurasiswa madirections munorasika zvechokwadi handinovapanzwa mukatevera matsimba yekusina kwakaenda mhuka handiti endai munotaura nababa venyu pasina munhu ari kukuudzirai zvababa venyu endai munotaura nababa venyu muchipopota kuti baba varume vakaita sesu tinopedzesera munyika yamakasiya iyoyi taenda kumajere 1 nation munotema munhu asina mhosva nemi ofa mosungwa moenda kujere nokuti vana basa rikwakafa baba venyu vanongokusungai mobva maenda kujere 2 mungaite here kutsvaga kuti chadya munhu chii iye muridzi achichiziva handiti mukatanga kuti mazonodayapo endai kwavari muchirurudza dhaka kudai muchiritora muchirirurudza kudai iwewe mukuru wacho iwewe richibuda kusenu kana kuti richivira kusenu kumanheru ndinokuudzai ofisi yedu ndiyo ino aiwa tinotenda mambo regai titi mazvita machienzanisa navamatsika though tingave nemaquestion mark about the flask but we put it aside regai nditi mambo kana tadzokera tikaita zvamataura isusu semhuri hatizotarisiri umwe munhu achauya mumusha medu hatiti pane munhu akapara baba achina chakuri kuenda matero vaudza chii munofanira kutarisira munhu aiwa titarisiri sei hatitarisiri maputsa baba kavakurwa tati isusu baba ndovanofanira kurwaka imi mukarwa panyama munopara mhosva ndiri kuti mama hatizotarisiri pamunhu ari muno dati tinotarisira kuna whoever munhu akaisa ruoko inde ndisiri mwana wamuzimba
Handiatendi. Ndo rinonzi dare racho iroro. Aiwa kabamudikita fuma pamusoro. Munofanira kuatenda. Aiwa. Musamhani mbiri. Kana manoita zvanzi yatakuita izvi. Kana paine zvinenge zvazobuda. That's a welcome. Unofana kuunza kama hamuzofaniri kuti inini handidi kuzoona munhu because umbo unenge wapo ezvine zvika rave gedhi risina goalkeeper kana paine zvine zvabuda kuna mambo kana kwamuri tinenge rango gedhi rekuti 18 area ari kunzi rogohwesara haikona kuti munhu ukadzauya kana mwana mudiki kana murume mukuru asi time kuti baba wenyu mawapa mapawa ekuti vaite basa. Ndichiri kurangarira 1977 ndiri kuchikoro handikoshiwe nyaya iyoyo. Munoziva magaka aya ndabva ndamhanya kuna ticha ainzi Mawere ticha wangu. Saka kana kamuka muzukuru kangu ndo vakanga vaba magaka magunde aya mumunda medu. Hati vanoenda chikora magunde ipadziya kana chibage chichi kwakusvika ndikati ticha tiri 2 muklasi so ndapinda vamwe vese vabuda kubreke ndikati ticha vanasabu vaiba magunde kumunda kwedu iripoti ndakanzi naticha koiwe magaka avadzimbiri kuroti inini ripoti yangu yekuba magaka kwadzimbiri ndaba zveshuwa yakanga yasvika kuna ticha ini ndakuchinomhangara zvikanzi koiwe magaka avadzimbiri ndakangobuda handina kuoneka handiti. Saka nyaya tiri kutaura pano vamudzingwa haidi chiramwa ukaramira munda unopera kumagudo handiti makwana. Tatitsvagai nzira iri nyora yekutaura nababa chivanhu ndo zvachinotaura taurai nababa wenyu handiti. Iye zvino baba vakashayika pavakashayika pa havasati vatorara handiti makwana havasati varara handiti. Vanokuudzai vakuudzai zvavanenge vachitaura imi miti hatidi kuita kubvunza vanhu kwekuzonofungidzira futi vanhu. Tinoda kuti imimi munhu akaita zvaakaita kana zviripo ngaafamba achiudza nyika handiti makwana. Ngaafamba achiudza chi so that imimi hamusiri imi munoshupika nekuzoudza ini kuno handiti. Nyika ndo inotitaurira kuti mama zviri kuitikawo kwakaoma handiti maona. Hakuna munhu anouraya munhu rikavira kazhinji kuti munhu asiya auraya munhu pano kovira mangwana asati azikamwa kuti munhu akauraya munhu. Makambozviona? Saka nyaya yedu iyi vana mudzingwa ndoda kukutendai nepfungwa chete hombe yekuti tinoda kunozvitaurirana panani tigotaurawo takasununguka ava vagotaurawo vakasununguka. Saka kutaurirana kwataita panapa chinangwa chedu ndechekuti tiri kumba tabva mudare mamambo handiti. Hatidi vanhu vanozopara mhosva. Kusapara mhosva ini handikutyirei because mandiratidza kuti hamusi vanhu vari violent handiti makwana. Tingadai takanzwa kuti vakazonopisirana musha vakazonodidi handiti. Hamusi vanhu vakadaro kuona kwavo. Saka zvandiri kutaura pano mukadzokera kumba zvese kuno zvaveko handiti. Isu kana totonga vanhu apa taatichiteerera taatisingatongi taatichiteerera kuti vanhu ava vangabatsirwa sei. Ndafara pamamuchiti vamachakwa handina kunge ndavaona kuti ndivo vauya handiti. Ndafara kuti vati aiwa zvinhu zvakadai hazvingaitikewo ndisipo handiti. Izvozvo zvinotipa nhoroondo inozotibatsira mangwana handiti. Saka ndoda kukutendai isusu pakuona kwedu nyaya yenyu yamauya nayo ndokwatambofunga kuti tiisire parinasi. Asi patiri papa pana achaudzawo chi vanhu
kana vari mai vakaisa ruoko vanotiudza, kana muri imi makaisa ruoko munotitaurira, kana ari munhu ari kumba akaisa ruoko anotidizve kana anotiudza. Zvese zvisei kuna Mwari nemidzimu yedu. Ndatenda zvakanaka. Atofunga muri yeZimbabwe mazvinzwira kuti tii Mufi achiudza mudzimai anoti kana pane chandura iti, asi kune munhu akasungwa nenyaya ari kuti tii dairo yakavauraya ndakadai ndakafawo neniwo nekuti ini ndakainwawo. Mumwe witness ari kuti ndakainwawo asi hapana zvatakaita tese tiri panapa. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa zviri bit tricky makada kumbozvitarisa kuti vari kuti drink tea kuzipwa kana mambonzwa mwana ambotara achiti zveni aizowa pasei drink yangambwa patea, asi munhu ari kutaura kuti akungavana drink inodoti vanga vafufutirwa saka vaida kuti vawane isedha kuchaya kana kuti vawane kurutsa, asi ndo mamiriro akaita nyaya muri yeZimbabwe. Tofunga imi mazvinzwira munoitonga sei uye mamba vaitonga mangonzwawo matongero aitwa imi muri yeZimbabwe munoitonga sei senguva dzese muri yeZimbabwe. Tinokurudzire kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.